Anxious Masuka anozikamwa nenyika yose kuti aiwa ndiye minister anonzi aiwa nemutungamiri wenyika kana negovernment yose kuti is the most performing minister panguva inoi. Abva auya akaprova aiwa mutungamiri wenyika wrong. Apo paonekwa kuti vakomana nhau iri kuitika kuna Lake Chivero aiwa yauya panapa vanhu vanyazokuona kuti saka vakomana kana vachipana macertificates vachicongratulateana kuti aiwa is the best performing minister anenge vada kuita sei, zviri based on merit kana kuti sarambira mashuka mudanyi kufana unobva subscribe like or turn the bell icon. Tiona pahendo yamaere anaiposta mapictures amuri kuona yakanzi top performing ministers honored nemapictures amuri kuona obva reply papost yakaiswa naNick Mangwana yamuri kuona achizama kuda kudefenda the Lake Chivero. Panapa anoda nyora chiti good morning Nick Mangwana, we know you don't give a damn about the law, but we are aware that in terms of section 62B of the Water Act, Chapter 24, it is the responsibility of the Minister of Water to ensure that water resources like Lake Chivero are managed, used, and conserved in a manner consistent and sustainable environment management approaches. And the Environmental Management Act, where is the said minister? Does Minister Anxious Masuka know that this is his job? What is he doing to resolve the crisis? Why did you crown him the best performing minister when he fails to carry out this basic function? It's a mess. We need new leaders. Tomashoko atona kuti aiwa advocate fadza emere vanonyaso kuuya nemutemo vanonyaso kuona kuti uyu ndiye anonzi advocate ayabva ashowa the Water Act yacho yamuri kuona apo nethe section yamuri kuona kuti aiwa irresponsibility yaminister uyu kuti aiwa amake sure kuti aiwa that Lake Chivero aiwa sezviri kuonekwa nenyika yese kuti maanimals dzingavahuye kana chii zviri kufa nokuda kwemismanagement. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu, so subscribe or like. Punch it and turn on the bell.